Masangana kwatukuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba nchidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe ndati like this video. Kulike kwauchaita video zvinobatsira video rinenge richifamba kune hama neshamwari. Ndati like ndati wanze ma likes ndati follow this YouTube channel kuitira ndimhanye news updates naika. Sekuzo kwa munhu zvitamburi yeZimbabwe manews updates panapa ndinoyana kuti kamabatanidza nenge ndichiitira kuti wane manews updates akati wandei pa same video. First update video rema witness vadikani vanhu vari kuurayana munyika yeZimbabwe vari kupfudzana pachavo. 2025 macases aya ndo atiri kunyanyorireceiva munyika yedu yeZimbabwe. Zvinopedzwa sei zvimwe zvachona zvauda kuti tishinge kunamata tiende pamberi paMwari tichikumbira kuna Mwari kuti Mwari ivaine nyika yeZimbabwe. Pane vagari avo vemuarea vachataura kuarea kwavo nekuti inini handigoni kuwedzeredza kana kutapudza nyaya ndoya nezvayose zvairi. Murume uyu ainge akarambana nemukadzi wake. Arambana nemukadzi wake akatopiwa peace order. Mukadzi uyu akatoenda kunotora peace order. Murume uyu akapiwa peace order yekuti asasvike padhuze nepane mukadzi uyu. But murume uyu akaramba achinetsa achiramba achisvika pamba apa zvisinei mukadzi uyu anga atsvinda. Murume uyu achiona mukadzi wake achiramba kudzokerana naye achikumbira zvachiramba kudzokerana akazosvika pakuuraya mukadzi wake. Murayiro wakaita mukadzi wake ndo unorwadza. Akuisira video rema witness kuti vanhu vaiona vakaona zvakaitika vakaona mukadzi uyu afa. Anodizeva kugara makore mangane mujeri utaura kuno kwari maoko emapurisa. Dauti mutaura zvamunofika comment section after wapedza kuona this video. Ndatibone this video. Ndakabva ndasvika panapa ndakasvikira murume akabata dhina achitoti zvechinda kutopedzisa tsotsa musoro wayo achindidenzawo ndakabva ndasvikawo panapa zvichava ndakaona mukadzi afa. Imba izvinomaishira vafa vane vana 4 vachavachengeta sei vana vachachengetwa nani? Ndiri kurwadziwa ndikafunga zvaitika pana maishira. Inini vana ndovakauya kwandiri inini kumapasti 10 vachindaati kuomba kuitika hondo baba naamai vakurovana. Time iyo ndakabva ndasvika panapa ndakasvikira murume akabata dhina achitoti zvechinda kutopedzisa tsotsa musoro wayo. Ndakadzirira kuti shamwari usadaro zvakuita ngozi kuvana vadiki chaiko vana vako chaiko chapedzisa vatsikana mwana. Murume akatadza kunzwisisa. Ini handisingakwanisa kumubata sezvo ndakakwara roko. Ndangokwanisa kungodzimurawo chidhina ichocho kuti chisasvike pamunhu handisina kuziva kuti zvichiva ambuya vatofa. Saka uyo paakatozvisvikawo ndiye akatozondiudza kuti aiwa munhu atofa. Ndarwadziwa chaizvo nekufa kwaita maishira. Munhu wandaiwirirana naye, munhu wandaigarisana naye, asi zvaitika zvandirwadza. Saka ndokopa hangu shoko kuvarume vese kuti ngatirege kurovana kana tiri mudzimba. Izvino maishira vafa vane vana 4 vachavachengeta sei vana vachachengetwa nani? Ndiri kurwadziwa ndikafunga zvaitika pana maishira. Maishila. Chitiko chaitika ichi chekutanga ndechekuti mufu uyu mwana wangu, mwana womukoma wangu, ndakafonerwa neziromanhero tingangoti kuseni kuma2 zvichinzi anetsana nemurume wake warwisana. Saka murume asvika pakurova mukadzi wake achibva ashaika. Asi nyaya yacho chaiyo kuti ndinyatsobata nyaya yacho yaitika kuti chii chapa kuti varovane asati ndanyatsobata umbowo chaiwoyo. Shure kuchokwadi vaimbogara vese but apa pashure apa panje panapa vanga kuti mukadzi angagara kwake murume kwake ende mudzimai ndiye aigara panapa. Murume panapa aitoita ngouya achienda kubasa kwake ngasiri kugara wese angova separation. Chitiko chaitika icho chiri kutibata zvakanyanya isisi semhuri. Tiri kurwadziwa zvakanyanya nekuti handisingatarise kuti mwana wedu angafe nenzira yakadaro. Zviri kutibata zvakanyanya kunyange munhu asungwa hake but zvaitika izvo zviri kutirwadza. Ini ndarwadziwa nechimiro chataona tasvikapo. Taudzwa chitiko isu vagari muno muHoodbrook. Tasvika vanhu vakaungana takasanzwa kuti murume uyu anga akarambana nomukadzi. Vanhu vakatorana peace order. Kana munhu achinge arambwa nomurume arambwa nomukadzi kuti peace order kuti mutemo wekuprotecta mukadzi.
munhu haana kodzero kuramba achiuya. Hurumende ndaitibatsirewo nechiitiko itigadzirisire isu muHoodbrooke munomu, ende makesis ari kuwanda. Murume wekuroti kuti airamba achiuya kuroti aityora mutemo, amai avairiritira vana vavo, ende vana vasiwa vana vaduku. Hakuna munhu anozoita rudo nevana kana zvichikodzera vana aka vatore mbosa eso, nokuti mwana aona zvese chiitiko chichiitika. Uyezve kana munhu arambwa, munhu chirega kuramba uchiuya chete pamusha ipapo chete uchiuya everyday unenge wakuya kuzoitei. Saka ini kuona kwangu baba aka varwadziwa chete nomukadzi kuramba vachimuona everyday, nokuti wakambomusiya achisafa. Kozve mukadzi anga akuratidzira achichengeta vana vake, ini hangu handina kufara nazvo. Saka kuti hurumende imire ipo kodzero madzimai, vakanzi vakadzimai vane kodzero dzavo. Kodzero dzacho ndedzipi kana isu tichipondwa kudai so tichipera? Chimiro tigadzirisewo hurumende timire nacho, nekuti munhu iko zvakaramba zvakadai so varume vanoramba vachingorova vakadzi, kana vanzi munhu vanogara vese mukadzi nomurume kana vanhu vachinge varambana. Saka munhu anotenderwa here kuzoramba achiuya chete pamba paiye akaramba? Saka kurova kuti posiwodha yacho iri kushanda papi, tatenda takumbirawo. Chiitiko chaitika muno muHoodbrooke ka hatina kutarisira zvinhu zvakadaro muno. Varume ndavadhakwa achiziva, vasiisa mukadzi ane mwana anoyamwa. Chinhu chinotirwadza, mwana iye achachengetwa nani? Mukadzi uye aikwanisa kuriritira mhuri yake, achienda unokwesha madhishi kwamakusha achida kuriritira mhuri. Murume uyo anga akapiwa peace order, hatizivi kuti sei azouya kuzouraya mukadzi iyeyo. Chiitiko chatirwadza muno muHoodbrooke, ende hazvidzokororwe zvinhu zvakadaro. So hatidi kuona zvinhu zvakadai hurumende yedu. Ndaipindira kunge amai Mnangagwa vakazvinzwa, amai vedu anotiriritira, anotimiririra isesu madzimai kudai. So chiitiko chichavarwadza vakazvinzwa amai Mnangagwa. Havafarira kuti tirohwe isusu nevarume kusvika pakuurayiwa. Kusiisa mukadzi, vana, kamwana kanoyamwa kacheche kachachengetwa nani? Iye murume wacho akagara asingachengete vana ivavo. Mukadzi airiritira vana ari ega. Chinhu chatirwadza. Tinongokumbira kuti hurumende ndaiongorore izvozvo kuti varume vasasvike panzvimbo yakadai so. Chiitiko ichi hachina kutiitira zvakanaka. Vana 4 mukadzi achiriritira ari ega, murume achingoenda achidhakwako achiuya achishungurudza mukadzi iyeyo. Zvatirwadza mufunge. Pakaipa ini chanongoda ngotaura kuti varume kana marambwa kana tarambana bvumei kurambika. Vanonga bvumei kurambika kwete kuzoya kuzotikanganisa magariro nevana. Iwe unenge wambondiramba wozodzoka futi ranzira kudzokera ndakudzokera usvika ondikuwadza. Saka vana vangu vanochengetwa nani? Vanonga vabvumei kurambika, vanhurume bvumei kurambika. Inini zuro ndakazodenzwa nemurume panyaya yehondo yakaitika kunoko. Achindidenzawo ndakabva ndasvikawo panapa zvichava ndakaona mukadzi afa. Ndabva ndanodenzawo polisi yakaziva kuti batsira kuti bate mumbavha ningi mhondi yakauraya mukadzi. Asi pana ambuya anoziva zvakaitika nekuti vanogara panapa. Muri yeZimbabwe tiri kurwadziwa chaizvo nechiitiko chaitika ichi. Tabatikana, especially kumadzimai tarwadziwa nekuti takutotya kunyange varume vacho kuti toita sei hatichatozivi kuti varume totaura navo nenzira ipi nekuti takutovatya. Saka madzimai ndokumbirisa, zvininipisei kuvarume venyu, zvinipisei zvakanyanyisa. Vana chaivo, vana takutosheuza kuti vana tovachengeta sei. Sena hangu vana vacho ndaitotamba navo nguva zhinji, vana ndinde nditori navo vana nguva zhinji, vana ndinde nditori navo. Next update, pane audio iri kutenderera ma-streets e-social media. Audio iyi iri kutenderera ma-streets e-social media. Vanhu vari kuti ndi Christopher Mutsvangwa. So sekuzwa kwamunozvita ina ndigone kuwedzeredza kana kutapudza nyaya idzidzi. Akuti titaure zvinofika mu-comment section kuti pa-audio apa wanzwa sani. Pakaipa kuti munzwe audio, wapedza kunzwa audio, comment section ndeyedu insati rarenda kuenda tusangana zvekare munguva inotevera. Much love. So in terms of in terms of direction, where do things go for us? We're going for he wants, this guy wanted to be anointed to be president, a successor of president. So you want to remove the president, but as I said, one more remover, anoint. How do you do that? You are squaring a circle.
Yeah, Mugabe did nominate. I'll give you my number 2. Number 1, this time I would know. You know, we must go for elections. Well, that's normal for a democratic party. Because I Now, can you imagine? Half of the electorate are women in this country, more than half. Yeah. And you have decapitated the lips of your former wife through cruelty, and you are refusing to see your children, including Wakawe and Ayekwauri. And you are number 1 akada kumuita muite pardon or amite iwonoramba kutanza you can't do that. So he reeks of cruelty against all women in the country. I mean, iwo wakamboda kuti amai vako kana vakaita kufambi kana huri wakamboda kuti munhu kana zvinonzizamura amai vako kumombe unozviziva. Yeah, of course. So he can't win, but he wants, so he doesn't want the elections. Saka president wavamita upend. Vataura kuti tiri kuenda kucongress. Can you go and sell yourself to the electorate? To the party electorate. You own a baggage yakadaro. Yeah. Then remember, you know, and I'm going to be candid with you. If you want to know the Shona person who are not going to Uchkoro, we see the error pamberi paki. Because Ara comes from the mother, error comes from the teacher. Yeah, that's that's the basic, you know, litmus test of an illiterate Shona person. So he never managed to graduate from the mother's alphabet. Zvekuti wakaenda kuhondo hazviti no subject akaenda taka kuuniversity takasodzokera futi tikaenda kuuniversity. Kuenda kuhondo is no substitute for illiteracy and ignorance. yeah. Okay. All right. Yeah, So it's just these are the things which and you were commanding an army by contrivance. Uri illiterate, army yevana vakaenda vachibva kuTegwani, vachibva kwaTsambe, vachibva kwaMukaro, vachibva kuSairini. These are the people who fought. Vodzoka voenda kuchikoro vapona hondo. Wopedzera wakuita commander wave iwewe. How do you command such an erudite and educated army? You are illiterate. You think they can endear themselves to them? But akaenda ku DRC hauna vakamubroka hana kana kumboendeswa kuno command. Oh, is that so? Yes. Oh, He doesn't know anything about that war, I told you.